Mutarisi. Passion Java has been seeking relevance kubva zvaakanetsa Hana vaMutarisi vakamupa one response ndokusiyana naye. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe nekushare video redu kuti rifambe. Anyora akati Mutarisi akagerwa ndebvu mvura inobva yanaya. Zvabva zvangoratidza kuti he doesn't have any other content kana asina kunetsana vaMutarisi. Asi vaMutarisi vari busy nedrug awareness yavo, havasi kana kutombomucheuka. Iye ati vaMutarisi havana chimwe chavakaachiva kunze kwekuchengeta ndebvu mugore rino, at least ngavagere kuti nyika iwane mvura. 20 days the Sahara dzekupedza gore. My advice ngade wangu watojuta kumhamba. Chimwe chawachaita chawakadadzeta gore. Tawangogona kudhisiya kuchengeta mazindebvu. He was busy with his conferences dzechete achitenderera, so now he's back again ari kutsvaga new project. Asi vaMutarisi vari kuti bodo.